Makadii vabereki vemuchikanga. Samai vachange vakamirira chikanga chemunhu wese. Ndaona zvakanaka kuti ndiuye kuvabereki ndigonzwawo zvinyunyuto uye nezvido zvavo, sezvo variwo vanosangana nezvinhu zvakasiyana siyana mudzimba. Regai ndidzwe kuti zvii zvamunoda kuona mu-A New Great Zimbabwe for everyone. Mubereki muupenyu hwake huri pamwana, huri pakurera vana vake. Chiri kutinetsa muZimbabwe munomu ndechekuti tiri kushanda asi mari yacho yatiri kupiwa haisi kukwanisa kuti itenge. Zviri kunoafekta kuchikoro kwevana. Kunobhadhara ma-school fees tiri kunzi tiri kuda $. Kuchikoro kwacho kwane new curriculum which requires data. Inini mubereki data ndine ndisina. Vabereki varwadziwa. Vana vedu tiri kuendesa kuchikoro vechiita madhigirii. Kutoryiwa nemakonzo ngekushaya chekuita zviri mumamonaki. Hakuna mabasa. Tashupika. Saka taitokumbirawo hurumende CCC tibatane pamwe chete tiite chinhu chimwe chete, tichinjewo zvinhu zviite zvinhu zvakanaka. Chikafu zvakare kuti ndikwanise kunotenga chikafu pari kudiwa $. Ende ndiri kwanisa kutenga mabasic chaiwo. Hakuna kana bacon, hakuna zai, hakuna chii. Saka apa taikumbirawo kuti vachamisa pavachapinda muhurumende vatikwanisirewo kuti vana vakwanise kuwanawo education for free. Tizoonawo kuti secondary and university mwana kana achinge apedza chikoro ngaakwanisewo kuwanawo mabasa. Mari itenge muZimbabwe. Ndisazoti ndiri kurera mwana pari zvino nemangwana ndichamurerazve ndakunomurodzazve. Ndanzwa, ndateerera zvido uye nezvinyunyuto zvevabereki vemuchikanga. Kuti tipedze nzara mumba medu, hama dzangu, ngatisimukei nehuwandu 23 August tinovhotera vatungamiri ve-CCC so that we win big for everyone. Thank you very much.